tatara munotaura takasimudza izwi kwete kusimuka takagara asi takasimudza izwi sezvandiri kuita mukucha Godfrey tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mubhadharo wangu apo ndakakuvakira imba yako yanembowo dzako kuti pane mari dana kutaura izvozvo ndinevha achitaura kuna Godfrey. Pamusoro mama nedali ndichataura nyaya kubva pamavambo kusvika ndasvika pamuno munasi. Mukomana yakauya kumba kwangu achitada kuvakirwa 3 rooms nevharanda. Kekutanga ndobva dzoka kechipiri ndobva ndamuti ndinokwanisa kuitira sani kuchaja mari iwe pati kupinda musizini yekurima basa rako uchatora basa rako rekundirimira kusvika tazosera zvekupfuwa mumba imba ikonikuitira tikatenderana zvikanzora tichiita here pane amutanga kwaka imba yake ndarovera marata ndakaona kwakanaya kuvura vana kuti Godfrey chini pamombe udatakura nesi akati mombe dziri udatakura nesi yangu ndikanitakura nesi nebhara ndikauya ndikachikara haire yefocha ndapedza izvozvo ndakakumbira munhu ndokumbira mombe zvokukarvetesa akandipa mwana wake kuti auye nguva dzingosvika nainokura kuzwa nemwana wacho nguva dzangu dzakwanise kuenda kukumba kuvhura mombe dzakadzokera dzisina kupedza ndokaka kwekutanga ikapo nekugumisa kupuwa mombe kundirimisi asi ndana muti uye undirimire tabva ipo ndakaona kuti hatisikunzwisana ndobva ndaenda kumba kwako ikati Godfrey zvawatanga izvi hazviperi zvakanaka zvikanzi mukombo inini ndiri bhizi ndikumborima kwazozeya kana ndapedza ndikapedza kwamazvimbo ndozoya kumba kwenyu zvakanaka ndobva tabva ipapo kubva handiti chiyoya murovere marata ndarovera marata ndapedza chini pamombe Godfrey ndakuda kuita zvinhu zvangu zvikanzi mukombo gejo harina muromo torai muromo ipapa munonamisa ndobva ndatora muromo pandanonamisa mushure maizvozvo anditi ngoro yakachukwa kadasbom ndikatenga dasbom ndikafita pangoro yake kuti ishande zvakanaka. Kubva ipapo ndandati ndikandiona Godfrey anongonipindura zvinhu zviya kana mukadzi unonipindura zvisinganzwisike kusvika ndakasimudza nyaya ndikati committee of 7 ikanditi rega tikudaidze tikuenzanisei ndaida kuenzaniswa kuti aipedzise zvinhu zvandaida kuti apedzise kuti kutakura fodya ndingoripa fodya ngori handisina mumba handisina fodya iri mumunda. Committee of 7 ndobva yamusheedza neni kubva tagara pasi Godfrey haana kusvika akaramba kuya committee of 7 tabva ipapo committee of 7 yakati aiwa furira mberi chikosha nekuti uyu hatimugoni muno muvillage muno ndobva ndasimuka bva ndaenda kwaashe vanontaura nyaya yangu ndomamira zvaita ishe muswere kana ishe muswere aiwa chiripota nyaya yako uye nayo tikugadzirisei taripota nyaya bva taenda iye akauya zvishuwa bva tatongwa bva aonekwa paakaresva bva agadziriswa kunzi iwewe chibhadhara chikosha mombe nekuti wakakundikana kubata matagets ake zveshuwa akangosimbwa wakati handikwanisi kupa chikosha mombe kana mbudzi kana chii enda kwamuri kuda kuenda kana ishe hazvisinei ini handikwanisi kusunga kuita chikosha chitora nhamba idzi ufonere kwamambo uende kwamambo ndomafambira taita izvo zviri kutaurwa Godfrey ndanzwa takandishandisa mahara kwete handina kuashandisa mahara ndakasvika kuwa chikosha vari kuvaka imba yavo ndobva ndiri kupfuura ndobva wanditova chikosha munin'ina zvidhina zvangu zvashora ndasati ataura nyaya yekuvakira kati it's okay zvidhina ndinazvo mukomo asi zviri kuchinyudzi zvazviri kuchinyudzi ndinokwanisa kupa ingoro mombe dzangu dziri bhizi asati ataura zvekuvaka pachikosha wakandotora zvidhina ndakavati torai 1000 iwo wakwanisa vandotora 1000.4 ndobva ndanyarara ndikatosvika pamba kwavo mukomo matora zvidhina zvakawanda ndamatora zvidhina pane imba yandoda kuti muzoplast kuchinyudzi nekuisa floor mumapichi akabva wakati it's okay ndinoende ndikati mama ndipa nehalf pocket yenesi wakati it's okay chakabuda ipapo yehalf pocket yenesi ndobva ndati mukoma ndoda kuvakirwa mba zvikanzi alright asi muri kuvaka imba yangu ndiri kuda kuti muye naassistance wenyu wakati it's okay ndoya naye bamunini right wakauya wachikosha wakawaka ndakachera foundation wakauya wakandipegera ndikachera foundation wakawaka wasvika pawakawaka right wakambowaka bwamira ndikati wachikosha wenaita watanga kuwaka imba muna October saka zvinenge zvichida kuti tifambe bhozi mvura inogona kunaya
zvikazotadza kubata mataketi ekurima nekurimira zvikanzi alright, mvura yekutanga yakanaya, wachikosha wakamira kuwaka zveshuwa. Ndobva ndaenda inini vandidaidzira kuti uya utakure huni dzangu dzefodya dzasiyiwa kure. Vandatopa mombe dzangu vandandozvuwa huni padzasvika pamba, right. Vandidaidza wakati pane pandatenga zvidhina asi zvanzi kwakunaya, uri kufanira kubvisa zvidhina. Ndiri kubvisai zvidhina zvenyu, ndakutondopaza imba yako ndaumira kuwaka. Ndikati tsoke mukomo, ndikandotakura 2500 yezvidhina ndikaisa pamba pavo, right. Ndobva vanditi mvura yanaya, ndikati ndindotorawo nesi kure. Iwo wakati yangu alright, zvamundotora nesi kure, it's okay. Ndobva tatora nesi batasima fodya zveshuwa, right. Wasima fodya, wakatanga wasima fodya nemadhiramu. Ndobva wanditi uya utakure mvura. Ndikati mukomo, nyaya mvura hatina kuira, ndakati ndiri kukarvetirai fodya nekutakura huni zvemvura izvi. Abva wataiwa bamuni musadaro, saka alright, chiuya munditakurire mvura tozonobatsirana kusima. Ndikati it's okay. Ndobva watakura mvura, ndobva ndandatakura lodi, ndakatakura madhiramu 3 katatu, ndaitakura 2 pandatakura 6 madhiramu. Wasima pawakasima musiwo pandaenda kumba, right. Pamombe vauya bvawatora waikarveta, ndofunga wakatora mombe idzodzo kanopfuura 5 days, kwete kahwani ba. Wakatora mombe wakarveta fodya yavo yese, wakazotora mombe dzangu idzodzo semumwe, wakatoonekwa wakune rimwe village wakutoita mari chekurimira munhu. Ndobva ndatofonerwa, ndokwandonamatira, shamwari, mombe dzako une mombe yakanaka wena, une chimwe chijongwa chitebhuleki zveshuwa ndinacho, uri kuchi chendinodhonza wena, asi rimwe dhonza racho rakura. Munhu ari kutondiexplainera lokwa wakandoita maricho. Wakaenda 3 days kumaricho ikoko, vanzi wapiwa 2 buckets dzechibage. Nangu ndakazvinzwa, handazvitsvaga pandanyarara, right. Wachikosha imba takawirirana kuti muri kuwaka torowera, marowera tobva tapedza zvikanzi alright, muningi wakauya wachida mombe, wakati ndodaisa marichi, ndikawapa wakatondoisa marichi, hapana kutaurwa ipapo, ndikanyarara, right. Wakapedza isa marichi, ndobva ndatoti wachikosha wauya futa wani ndoda kucheka mama. Ndikati aiwa nhasi handikupi mombe, ngatimbotange taroera imba. Ndobva taroera imba yabva yapera, right. Imba yapera, ndobva ndati padaitwa being feeling nekuiwaka pamusoro iparapeti imba zvikanzi aya ndo yachipedzisa pamwe, regai ndipoite basa ndi October, November, December, muna January wachikosha ndauya, imba ngaichiperi. Ndiri kuti ndikapisa 40 imba yandogara tine wana, saka teta kugara 2 rooms hadzizoiti. Ndine wana wasikana newakomana, saka hazvizoiti kuti tipakirane newana mu1 room. Zvikanzi alright pamwe ndichauya ndiri kumbopedzisa kusakura pandanyarara. Pandazowaona kumashopu wachikosha, wonaika imba yangu mvura yekera, ndauda kupedzisa kuti ndada kugara fodya ndakatopisa izvi itori mubani. Zvikanzi ndinonyunguduka nezuva bamwe kuri kupisa. Ndikati pandatsvaga bhirita vauya bvapedzisa imba yangu, ndakaona kuti zvinhu zvekunge musina kunyorerana pasi zvimwe zvazvionetsa, because munhu anenge akuita zvaanoda. Pandatopedzisa imba yangu, ndobva wanditi bamwe ndikuda ngoro yekutakura fodya, pandawapa. Wakauya mupanhun'ina wangu nemwana wangu, vandawapa vatakura vaendesa fodya yavo. Vandati kune mwana wacho, utaure baba wako kuti vanzisire miromo yangu iye yawakatora. Kana musina muromo musauye pai muchitora funguro yake. Ndobva mwana waye aenda akasvika mashopo. Pandasangana nawo mashopo akanti dzimai vangu vari kurwara, idzi nyaya dzingasiyani nadzo, tozoronga pamwe. Ndiwachikosha, ndikati it's okay, nyarara zvangu. Pandazoisira meseji kuti wachikosha mombe handichakwanisi pakaipa, handisi kukwanisa kupai. Zvikanzi aiwa nei wandifonera. Ndikati pane zviri kuitika, musauye henyu kuzotora mombe. Ndobva wauya nechisimba makuseri, wati ndiri kuda ngoro, wasvika. Ndikati zvikanzi newana ngoro hanzi yakaponja nadini, watidhonza ngoro yangu yakaponja nayo, wandotakura fodya yakaponja kudaro, yadzoka yatsemura tubhu netai vayaiswa waenda. Pese pawana kupatsana kuti ndakawapa bhegi refertilizer, wanditi ndiri kuya nadhakaboy. Pawakauya nadhakaboy wavo wakauya namai wainika mwana, mukadzi wavo anika mwana. Ndobva zvatonzi namai, onai baba kuti ndivaifambi chitoka nyaya iyo, izvi zvawaita izvi wangoita hawo, isusu toda kuvakirwa. Ndobva ndatanga ukanya ivhu ndini,
mukadzi wangu aitoti ini pandonodiridza nesi iyaibva atoya ototanga kubatsirana nawo ndofunga ndo pandakasiyira imba yangu haana kupedza ini handazokwanisa kuti ndiwapedzisirewo kuita basa ranga rasara ravari kutaura nderekuisirana nderekutakura foja kwete zvese zvavari kutaura ndapedza izvo zvaari kutaura kuti mabasa akaita munowirirana zvene kwete zvese zvari kutaura zvese izvi ya zvazvokungotaura Godfrey akatipa mombe kekutanga nekechipiri tova zvaguma zvakadaro mvura yaari kutaura iyi takatonzerana mvura munda wangu hauna kurimwa munda wangu hauna kukarivhetwa munhu akakarivheta munda wangu ari muno akakarivheta munda wangu chimbadhara ari muno munda wangu hauna kurimwa zvinhu zvandaita izvi ndainotaurawo wamakombe isabhu makombe ndo zviri kuitika izvi ndo waitondizora kuti wachikosha muri munhu mukuru pamwana chimbomira itoda kuona nekuti zvaari chatisi kunzwisisa ndiye munhu aindimisa iye kusvika tasvika pamunzi chienda kumuto 7 dambudziko remukomana wandere kuti pari kuti akatakura zvitina akatakura zvitina zvangu 1000 kava 1 room katatatenga katakapasha 1000 zvitina atakura 1000 zvitina zvimwe zvacho kubva atakura tikamubvunza kudare kwashe kuti kwakatakura zvitina zvangu nemhaka yezvi vandakapiwa nemunhu epo anonzi maitokasi ndiakanipa zvitina izvo paakazviwa huni pakutaura akarikwesa danda kuti kana ndazviwa huni dzako onipa danda akazviwa danda romba kwake saka kwese ukatipo panyazi kurimana nezekuwakira nawo pakuwakirana tikutangira pakurima ndakamuti ngaarime tobva pakurima okarivheta zvichaitwa zvese nemombe zvinoitwa naiye kwete neni naiye tapedza izvo ndokuitiwo imba yako saka haana chaakaita kumunda kwangu murume wataura zvautaura zvekuti kumaricho izvi aigondipa mombe kumaricho chirudzii nchienda kumaricho chirudzii iko kwakusina mvura ndichava chakanga sina muromo miromo yacho ndakaipiwa nanhasi meseji irimo yakanitumira yekuti enda unonamisa muromo anamisa muromo ndomupa muromo acho unorima munda kwake saka munhu akandishandisa nguva yakareba achingoninyebera nguva yakareba kuti ndikuya mangwana ndikuya kusvikira izvozvi mukatarisa mundo wacho isango mundo wamweni pane chakamberi ndoda kuziva iwe Godfrey uri kuti iwewe zvinhu zvese zvawataura izvi zvanzika but wati chandisina kuita chousina kuzoita kutakura foja handauzotakura nekuti iwo hauna kupedzisa kwakaimba yako haunotaurwa chandisina kuita kutakura imimi mangotaura bedzini imi mangotaura kuti munoda mubhadharo wangu which ini handati kuda mubhadharo wangu mubhadharo kuti akasiyira basa rake rese panzira hapana chakasadzisa apakurima murura mubhadharo wei pakusiyira kwacho pakusiyira kwacho ndakuda mari nokuti vanhu vaipinda munda mangu ndowataibhadhara nemari mari kodhora here $2 here kana kuti 20 kana kuti 1 million kwete mude chii ndikuda $450 mude $450 right iyo wadare warafana neyatabva ungotonga mangwana kahamambo zvisina umbo wakakwana wengoti wekutaura chaiwo iyo zvine zvimwe zvachiti hautozvikangama saka tazvikangamwa tazvinzwa paifanwa kunge muine pamakanyorerana kuti chaita izvi mwakasainapa saka izvi mautobvunzwa nendare kuti munoda zvakadini munoda $2 here munoda 500 bond saka zvose izvozvo mudai manga makazvisiteta makataurirana musi wekutanga kuti ndichada kuita izvi nezvizvi saka manga maungotambana sezvadanzwa kuti uyo anga kutokutamba mautambirana chitsotsi uyu anga ari tsotsi sezvamakanzwa nevhireji kuti itori tsotsiwo saka zvaritori tsotsi pari kutonetsa ndopachatonetsa ipapo ndopainogona kufira iri ipapapo kuti hatisi kuchaziva kuti munopiwa chii kana kuti mune pamakanyorerana muzare murauta kutangamira nyaya iyi manzwira ayo ndaita ndoona sekuti
mapoints avo vangori 50-50. Handina kuona ari kunyatsotaura achiti mapoints awandira nokuti zvanga zvichiitirwa awa neuyu zvakawandawo, awa zvekuwakawo zvakawandawo. Saka ndachifunga kuti dai paita umbo hunonyatsobatika kubva pakutanga pakubatirana kwavo basa zvaigona kubatsira dare. Kana pasina ndonase kunge zvakangodaro. Ndinoona kuri baba avo wakutaura chaizvo avo vari kuita havo zvekungwara kuti varovere avo pasi. Ndaona kuti baba avo awabva kwakuinaisabhuku vaende komito 7 wakati tamutadza kuti kutorona baba ava wane ugamba hwakuti ini kwandosvika ndotofanira kudira kuti ndatokudanira mhosva haindibati ndinoziva. Three rooms in a veranda. 3 rooms. Yeah. Right. Ndo nawe dzaratonga makuseni nhau dzekuitirana mabasa musinganyorerani pasi dzinonetsa kutonga, nekuti unodzipa mutongo upi madzona zvinhu. Kana muchiitirana basa, ingave hama ingave chii, vanhu mazuva anaya wangwarisa, unoitira mahara, nekuti iwewe wacho unenge musina kunyorerana pasi kuti right tiri kuitira like izvozvizvi zvava zviri zvekungoti ndiwakire imba wondirimira. Hazvina chii mastages kuti ndicharimirwa papi ndichitika, ndichaita zvakati ndichitika, uye hazvina umbo hwekuti ndichawaka sekutaura kwari kuti haana kupedza imba. Zvese izvozvo zvinhu zvinenge zvisiri pamakontrakt. Saka munoomesera majaji, vatongi munovaomesera, nekuti kuti wazoti iwewe ndiwe uri right, uyu ari wrong, hazvinai umbowo. Akaita appeal nyaya yake uyu kuti no ndakatongwa namambo ndikazi ndibhadhare, asi zvandiri kubhadhara zvacho ini ndakamuitirawo zvakati, haana kundibhadhara sekutaura kwaaita. Wedza manyepo ichokwadi, hapana anodi anga aripo. Wedza iye zvaari kutaura manyepo ichokwadi, hapana anga aripo kuti dare rikwanise kupa mutongo wekutaura kuti iwe wakakanganisirwa. Saka ripirwa pane chimungao wako. Hapana patinoona kuti mungao wacho uri papi. Vanhu vakaita zvekutaurirana mashoko vari vaviri. Saka hapana anokwanisa kutitaurira pauwiri hwavo kuti akakanganisa ndeu, nekuti uyu anenge ari kutaura zvaari kutaura, uyu mamunzwa achitaurawo zvaari kutaura. Hapanai anga aripo kana kuti sabhuku kana kuti ishe, kwete madzimai angange aripo. Madzimai obviously anotosapota murume wake. Saka zvese izvozvo ndo zvinhu zvatiri kuti isusu mazuva anaya zvinhu vanhu vangwarisa. Muchiitana makontrakt nyoreranai pasi, kuita kuti mangwani unoenda kune dare wondotaura kuti takabvumirana izvi, haana kuzadzikisa zvatakabvumirana izvi zvaakasainira, akazongoita izvi. Zvakafanana neroora zvakare, kuti kana muchindoroora nekuroorerwa, itai kuti musainirane, nekuti mune mapinda pakontrakt yamune mapinda, kuita kuti mangwani mukaika muta takabvumirana, roora ndo ratakabvumirana tikataurirana iri.
handiti zvakuda kuti tiite modernize, tisaite zvinhu zvataiita kare nekuti matsotsi awanda. Kuti titi isusu ngaabhadhare mombe, tinoti abhadhare kubva pane umbowo hupi. Ndehupi umbowo? Angatitaure umbowo pane zvaataura zvinobatika. Saka nhau dzakadari izvi dzinonzi yafa yakarodha, nekuti mangwani ichenjedzo kunova mwana. Kuti kana tichiitirana mabasa ngatiitei tinyorerane pasi, wogara nepepa racho wakanyora wotorisa kusvika basa iroro mazadzikisirana. Kana kuri kuzobvarura ako wobvarura, asi chengetedza madocuments ako, nekuti mangwani uyu kuti zvinhu ukabvarura anokwanisa kudzoka achitaura kuti ndakazoita zvakati, iwe wabvarura bepa iro, unoshaya umbowo. Saka sedare hationi umbowo hwekuti tingati isusu akashandira kuna neva asakabhadhara, kana kuti neva Godfrey akabhadhara zvaari kutaura ndakabhadhara zvisakabatika. Hongu nyaya inenge iripo, asi haina umbowo. Asi dambudziko riripo pamukomana uyu paakadaidzwa kudare nekomutose akaramba kuuya. Ini handingati auya kudare, dai asina kuuya kudare rangu handiti ndaiti haana kuuya kudare. Pamwe tikazomubvunza kuti ngeusina kuenda kukomiti of 7 pamwe ane chiita hakutoenderebesa nyaya isina kudini. Inini ari pamberi pedare rangu, ende hapana umbowo hwekuti haana kuuya ikoko kuti tingaitonge zvinhu ndo zvatiri kuti umbowo hwacho huri papi. Aiwa, tangota open nekuti tapedza matare kuti wape kuti ndanoona asi nhamuro matare because kudare kwaisha akaenda asina chidadare kuno kwamambonasau saka komuto 7 manje ine dare ine dare here andine komuto 7 ndotoshungudza changa ndichosvira umambo neusha ndokutaura kuti komito 7 ndotomachipa kune dare hata pa opening.